Vana gogo makadi zvenyu. Tauya naye muroora wenyu akati ana gogo ngavawane zvekudya zvakare. Saka sezvo takakuvimbisai pekupedzisira pai, huku dziri uko ndedzenyu. Isu takadzidziswa kunzi hanzi haudye wega. Uye zvakare ndinofunga kuti pamunenge maenda tatiti kutsvagirei kuti munonosvina matumbu enyu mega ka? Kana muchida tsvara pasi mega. Urayai mega. Muzvibikira mega. Kunyatsokwatisa yonyatsoibva. Pamunenge muchidya kudaro morangarirawo Goodness and Mercy Ministries End of Care. Ndo vari kuti isu tine vanhu vakuru, the elderly, vari munharaunda. Saka vari kuti tinoda kuti tirambe tichivarieukawo. Izvozvi ndakamira pano ndakataurazve, nhasi ndozvitaura zvakare. Ini ndakakuvimbisai kuti munharaunda muno chero muchinetseka nemvura takaisa bhoho idzva. Saka ndakukuvimbisai kuti mangwana ndiri kuisa ndega tape up. Mupiwa nguva yamunouya muchichera mvura. Vatungamiri vacho vari kuverengera, ndakazvitaura kare kare. Nanhasi handina kuona maitiro avo. Ngatimbofarirai vana gogo nanasekuru vari pano. Ibo ndipaiwo huku imwe chete muritambidziro mama yakasungwa. Muda mbotenda mama? Alright, vapei mic gogo vambotenda. Mata. Ndiri kutenda mai. Saka muri kuona ndiye muridzi wekitchen. Saka apamidzira zvinhu zvakadaro izvi ndi mai nababa waronga zvinotenda mukadzi. Aiwa munofanira kuvatenda vanogonesa. Mukaona ndichisimba kuputika kudai ndivava mufunge. Saka nesuwo tinovatenda mai. Regai tinzwe kuti vane mashoko api avanoda kutaura nemi. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndinongonzwa kuda kungotenda Mwari masikati ano. Toda kungoramba tichingotenda Mwari neupenyu hwenyu. Ndicharamba ndichingozvitaura mazuva ese kuti waizovawo munamato wedu kuti isu tigone kusvika pazera renyu ramuri iri. Nekuti isu zera redu mazuva ano hatisi kukwanisa kusvika pamuri apo. Tiri kuzonamatirawo nyasha dzaminadzo idzi kuti dzisvikewo nepatiri. Aiwa tinongonzwa kudzirwa nekukuonai vana sekuru nanagogo. Rambai muchingoitirwa zvakanaka. Mwari ngavaramba vachingokuchengetai. Hallelujah. Apana gogo vasunguza musoro chaizvo kunyatsoredza kuti vari kuzvinzwa. Gogo yaitinzwe ava neblue. Iye mima akucheukaka. Gogo makadi? Tiripo makadi yenyu. Munonzi gogo ani? Tunaitwa gogo Bongwe. Mabva kupi? Ndabva muNyukenani. Bongwe ndeye kupi? Bongwe ndirewo mumangu andogara naye asi ndonzi Manyara. Manyara, varovere maoko. Vagutsurira. Ndo vandoda kubva ndatanga nekutambidza huku iyo. Batai. Aiwa simukai gogo musadaro simukai. Batai huku yenyu makamira apa. Zvino ndoda kuti gogo Mwari akuitirei zvakanaka. Ndizvo. Izvo zvimuri kuchema. Asi ndanda kutotanga kutsvaga kuti muri kuchemei. Anonzi Victor yani. Ihanzvadzi yenyu. And I'm looking in the realm of the spirit. Kubotswana kunani? Ndiariko. And Victor ari kunzi akangodonha. Ari kunzi achataura. Muna mato wangu kuti Jehovah vanzwe nyaya dzenyu zuva ranhasi nezita raJesu. Izvozvi mama, ndiri kuona muri kunetseka. Kuti dai ndine passport ndaenda here?
Yaka-expire. Rini? April last year. Last year. But one. Gaenda kugadzirirei. Nokukumbira Mwari kuti nyaya dzavo dzinake. Endai munogara pasi. Kunongo tinokuprofitai. Mowana solution yenyu. Asi tiri kuti isu namai. Chiitaiwo kuti Christmas ino muwanewo zvekudya kumba. Endai munomira henyu pane vamwe. Yezvo. Maakuda kutosimudza maoko. Zvino ndikakupai huku makamira pamunodzibata here? Hamuzozvikwanisa ka? Toaita sei? Makubuda muchitambidzwa. Alright, saka uyai mama. Saka takuda kuti munomira line by line. Muri kuvada papa tinoda tichida kutiza zuva iri. Zakasungwa. Uyai tione muchitambira zviro zvenyu muchienda. Tiimbirewo ana sekuru vachipiwa vachigamuchidzwa. Koma youth hamugone kuvabatsirawo here? Maakutoita muchienda gogo, muchienda sekuru. Uyai tione muchitora huku yenyu pano muchienda.